takwenda live. Tinokuchingamidzai kumativi mana enyika yeZimbabwe. Tiri pano pachirongwa zvinotyisa, zvinokatyamadza nezvinoda kufumurwa. Tine urombo sisi tiuda havapo, asi tiripo zvedu kuti chirongwa chienderere mberi semataurwa zvinoitwa kufa kwemujoni kamba ivharwe. Pano tina mukoma makamboedza kuti bata masvondo apfuura. Mukoma comic pastor. Makati mune zvinhu zviri kukunetsai. Zvingave zvinhu hwai zvamunazvo izvi. Zvinhu zvandakapiwawo nemumwe mudhara wataishanda naye. Alright. Ainzi Joseph Wanong'ona. Akakupeya ichiti chii? Akakupeya manga mawirirana pakuti chii kuti mupiwe zvinhu zvakunetsai kudai? Iye akanditi zvinogona kuzoshanda muupenyu hwangu, but maonero andiri kuita zvinhu zviri kungopedza space kumba kwangu, hapana pazviri kumboshanda. Saka ndangouya nezvishoma zvacho kuti ndiratidze vateereri, but zvinhu zvacho ndatozvisiya kumba. Pazvinhu zvamakamboedza kumudzorera? Iye anozvirambawo. Ndakaenda kwaari ndikati zvinhu zvako zviri kurambwa kwese kwandiri kuenda. Iye anotiwo naye haana kwaanokwanisa kuzvishandisa, but maonero andakuita nini ari kuita kunge akazviramwira kwandiri, ende niniwo kuti ndizvishandise muupenyu hwangu hazvisi kushanda. Saka zviri kukushayisai mufaro? Ndo chokwadi chiripo. Handina, because inini ndino Roger one room. Taona mukanhava kamunako mune jira dzvuku nepepa ritema. Jira haro iri harina basa. Jira ishweshwe ndikuenda pane chandikuenda kunosonesa. But zvinhu zvacho zviri ipapa mupepa imomo. Alright. Zvingave zvii zvinhu izvi? Munokwanisa kuzvitsanangura? Zvinhu izvi maonero andiri kuzviita inini zviri kuita kunge mari, but kana ukada kuenda kunofamba uchida kutenga nazvo zviri kuramba. Zvimwe zvacho zvine nyanga dzinenge zvenzou, zvimwe zvacho zvinenge zvine shiri. Mukureva here kuti mukapepa kamunako ikakaka ndo muzere zvinhu zvine nyanga neshiri dzinenge dzenzou? Zvimwe zvacho handakwanisa kuya nazvo. Zvandangoya nazvo ndo zvishoma zviri panazvo. Kuzviputiridza mupepa jena, mujira jena hanzi? Ndaifunga kuti pamwe zvichashandawo, saka ndaingoramba ndakazvichengetedza, but ndiri kutoona kuti hapana pazvichashanda. Izvi ndo zvine nzou izvi. Kozoti zvimwe zvacho zvinenge zvine shiri, but maratidziro azvinoita zvandambotaura zvinoita kunge mari, but ukada kufamba nazvo uchida kutenga nazvo vanhu vari kungozviramba, vanongoti hazvishandi. Munozvishedza muchiti chii zvinhu izvi? Handiziye zvakanyorwa kunge mari, because chakanzi $500, but achitenge achisitodiwa vanhu ukafamba nazvo vanhu vari kuzviramba. Kune avo vanokwanisa kubatsira mukoma comic pastor, namba dzavo ndidzo dziri kubuda pasi. Kune vanokwanisa kuzvitambira zvinhu izvi, tibatsireiwo namukoma comic pastor. Imimi kumashoko enyu ekuda kubatsirwa munoti chii kune ruzhinji rweZimbabwe? Ndiri kana pane munhu ari kuzvidawo inini handichazvide, because hazvina zvazviri kushanda. Like last week ndaida kutenga mota, ndakaenda nazvo zvairambwa. Saka ndiri kuona kuti zvinhu zviri kupedza space mumba mangu, hazvina zvazvinoshanda.